Munoziva soka. Munhu wemukadzi unofanira kutsvaka somethingwo chekuita kuti uwane mari. Saka regai nimboedza zvekutengesa maperfume izvi. Makadiko asikana? Ndokumbirawo 5 minutes chete yetime yenyu. Mufunge zvenyu. Ndanga ndichida kutokupai 5 minutes. But problem ndekuti vanhu hamudzosi. Hamudzosi asikana. Good one. Hanzi hamudzosi. Muri kutoseka. Ndiri serious. Because my 5 minutes amakatora last time makadzosa here. Ndigodzidzosa sei? Seminodzosekera here. Saka munoikumbirire. Munoikumbirire inai. Aiwa zvinganetsa. Purai zvenyu nditsvake vamwe. Kwa hiyo time yawanditambisira apa so far. Ndonoripota. Ambuya. Marara. Wangu mkwasha. Marara. Mune maplastic, matin, chisimo makande mabanana. Aiwa, ndanga ndichiti Mara, did you sleep? Never mind. Marara acho right. Munomadi. Asi nae mkwasha. Saizi yako auzivi kuti recycling ine mari here. Asi nae mkwasha. Unoti kuchena uku. Iko kuchena kwandoita uku. Mari yacho nandoiwanepi. Marara. Mfunge. Iwo marara iwa yaya. Ndwari kuti chenesi. Pandanga ndamboona munhu anoita mari nemarara. Ingona naMcpotar vakatotenga ndege. Nawe wayo marara iwaya. Kuita zvipopai zvemarara. Murume mukuru kwakutotenga ndege. Ndisiye zvangu iri mwana waJeorgina. Subscribe haka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudonata mastand. Amenovamba.